kurwadziwa hakuzodi kudai. So mai Mazoe vaisa video iro vachitambira amainini vavo vati titambire mainini mauya mumusha murume ndewedu tese mainini. Please learn to share. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So ndo paunoshaya kuti kochiko chiri kuitika kana munhu achinge arwadziwa guys anoita anything. Zvimwe zvazvida kuti mai Mazoe vambobvisiwa pasocial media nekreni vambononesa moyo wavo. Yes, tinoziva guys kuti ndi content creator, but zvimwe zvacho hazvizodi kuti ushare zviri pakadzikadzika pemoyo wako, kunyanya namabhishu acho akakutorera murume. Hausi kuziva kuti munhu ari mucomment section ndiye here. Zvinobva zvavafadza vari kamutorera murume. Zvimwe zvinogoda kuti munhu aite grown up osiyana nazvo. Izvi zviri kutogiva Heartbreak Pro Max chaiyo. Matambiro acho guys aiwa unotoona kuti munhu ari guileless. Vamwe vari kuti mayava matambiro avari kuita vanoratidza kuti vachine makore akawanda vari active one. Ko vagosirwa chii? Apawo unenge wasvika uri chimainini uchifunga kuti dedi ndo vakabata bank card nezvimwe zvakadaro, utosvika aona mai guru ndivo breadwinner. Pakadai unohwase unotsva, unotoshaya kutoita sei, unofuriswa sora. Uye murume wacho unoita kugugula okudhirowa chaiko, because matambiro ayo guys ndeye munhu akaenda kuchina Mwari chaiko. Vamwewo ndo vari kuti pamwe mainini ava vatoriwo shumba futi, mumwe munhu anonyura chete. So munhu ataura paanotoziva kuti mainini ava vatori ashumbawo. mai Mazoe vangopindura kati watopedzerana, one anofanira kusara pamurume, one achishamula. Maybe ndini ndakutakura magaba angu kana kuti ndivo. Chiripo ndechekuti mai Mazoe vari kutoshinga kurwira murume. Mukana uno haudi kuti urege vanhu vachikujairira. Zvingatoratidza kunge desperation, but vari kuti ivo marriage iyi ndeyavo. Ivo chero vakanzi vari desperate hazvina basa. Sera ravo harichaiti kuti vadzokere mumastreets vagotangidza pazero guys. Vamwe vari kuti I still don't want to believe that this is true. I'm failing to believe it. Ini ndiri kuziva kuti baba Mazoe vachadzoka. Asi guys varume, so unoshaya kuti chii? Ukasanzi uri mukuvisi unogona kungonzi haugone kumuvha. Apa mai Mazoe hamene kuti mainini vakaudzwa kuti chii, since west yacho iri kuratidza kuti aiwa inoti tambe. Mainini ndofunga vanotodzidzira kutamba pamavideo enyu iwaya. Guys zviri nani vanhu vasara havo nemurume wacho. Because mai guru kana vachitamba mutambiro wakadai so aiwa ngazvigare zvazvo. Sadak father vabva vangoti ivo mahura anomboziva here guys kuti vakadzi vedu ndivo mabreadwinner, isusuwo tingoriwo accompanying spouse. Hatina mari yakawanda yatiri kuita. Vanoziva nyaya kwamai Mazoe. Zvinoratidza kuti Senzeni ndiye akangwarira life, ndiye anomanya, ndiye anotsvaka mari. Paitaurwa kuti pakatumigwa 1000 nama1000, Senzeni ndiye zvakare anotumira mari iyi. Baba ava vanogadzira zverasta ravo vachita zvekumadoro ravo. Asi mahura anobva angofunga kuti maybe regai ndipinde. Guys chiregai kudaro kani. Zvimwe zvacho zvinotoda kurohwa nehana. Ungabva wauya kuzokompitawo naashumba here guys. Muri kungozvionerawo kuti Senzeni ari gifted. Pari zvino tinongoti Mwari dai vambovawo namadzimai aya Sonia Chivayo, Talini Ndodzo Wanox namadha mama mai Mazoe vari kuenda munguva yakaoma chaiyo. Heartbreak haidi January achitanga guys. Heartbreak muma10 days aiwa inobva yangoita kuti kutsanya kwacho kuite easy. Chero appetite unoiwanepi uchitwa mashura akadai so. Mai Mazoe asi dene vamborega kuuya kutambisa mazakwatira. Zvimwe zvacho hazvizopi chiremerera. Zvinobva zvangonzi baba varigai vatize nekuti mukadzi wavo kana akuita zvakadai pavanhu aiwa hasi wife material. Guys zvimwe zvacho kana moyo warwadza chaizvo aiwa unodzibvisa wani hembe ukajamba zviri kuitwa namai Mazoe. Vazobvunza zvakare vakati zvinhu zvandaisa papicture izvo zvinoita here kuti adzoke mumba zviri muplate yegreen izvo? Just a quick question zvangu. So patsvagwa tumushonga twese ndokubva twangokandiwa mundiro umo. Guys zvino lemon rinoita kuti munhu adzoke here wedwe nejinja? Zvinhu zvacho asi manetizens atongoona kuti aiwa hatingamboseki munhu ari kurwadziwa zvakadai ndokuti aiwa
aiwa no mommy, you can only keep a man who wants to be kept, and there's nothing wrong with you. Makanaka, more strong and ambitious, so it is a loss. Pick yourself up and dust off and live your life. Hugs and kisses. Itokwadi kana mafunga to shed weight, just shed for yourself. Never do it to please, because these animals are difficult to please. So zvinogona kumodzosa nenyaya yekuti unenge maluza weight, asi kwete nekuti zvine zvazvinoita. Hapana mushonga wamungashandisa kuti munhu awire mulavhu nemi. Aiwa kana anyurira ikoko Darwin anenge anyurira ikoko. Kana moyo wake usisiri pamuri, don't waste your time, because muchaonda mastreets akatanga kutaura futi kuti makurwara chirwere chakauya nafather, just let it be, aende kwaanoda, but you will regret later. Ndozvinobowera jenda iyoyi, vakufunga kuti vakugona, yet hapana, vanozotoona kuti ndakairasa wena. Iwe unenge watomuvha oni, munhu akuuya achikuvhiringidza futi zvinhu zvacho soka. Asi vamwe vari kuti hazvingambodzosi hazvo murume, asi mukatenga 2 liters yeBlackberry, 5 kg basmati, huku 2, mabroiler 5 kg yebeef, ginger, macloves, malemon huchi, monditumira, ndinogona kushanda basa rinoita kuti baba vadzoke. Mai Mazowe, please musadaro. Tinoziva kuti inogona kuva iri content yamakungu creator yenyu muchiziva kuti tiri kuswera tiri pano tichikupai traffic, asi deep down tiri kunyatsozviona kuti aiwa mama muri kurwadziswa zvakanyanya. You can never please a woman. He will come back if he wants to. All the best. Ndima Dumbe, the domestic worker, ari kuvasimbisa nekuti akatombogara kamba mamai Mazowe achigara achibata pavairwisana. So ari kungoti aiwa varegei vaite zvavanoda, vachadzoka kana vachida. Pane auyawo nesuggestion yake akati iye ari kuSouth Africa anogona kuvabatsira. Ati ana sekuru vake vanoita bring back lost lover, panenge pachidiwa mari dzinozongotumirwa kuti basa rishandwe, uye ne zvimwe zvipfeko zvemukati zvafather zvinoita kuti zvinhu zvacho zvibe zvangoconnecta. Asi vanhu vakawanda vapo vangoti aiwa imi muchapedzisira kutodyirwa mari muchiedza kuita zvinhu zvokuti baba vadzoke. Imimi pamanga makatsika manga matogona pekungomeka sure kuti baba havana senti ravari kuwana. Mukangosunga ikoko, aiwa munhu anobva angoti sorry Mike mudzimai wangu nditumirewo tiketi ndidzoke Britain. Ende muri kutomupa manyemwe achiona mapost aya. Find something to do and keep yourself busy. Momboita mute number dzake pa WhatsApp so that hamuone mastatus ake. Prayer changes everything. Uye kungosiyana nemunhu zvinobva zvangobatsira. So ndo imwe advice iri kubva kumadzimai vari kungoti natural remedies dzakanaka for your health, kwete kudzosa shewe havana basa, regai vaite zvavanoda vari ikoko. Vachati kana vazodyiwa vozoita seprodigal son, vodzoka vari mamvemve. Imi kwakugamuchira kuisa mutabhu, kudera bleach nedomestos, pine gel kwakukwesha munhu wenyu, testi pamunhu, vopfeka masoksi mumachira, zvobva zvangoperera ipapo.